Zvirimudzimba. Zvirimudzimba. Thank you. This is my office. Sasha, kura gani? Chi. Uchike. No, stop it. This is wrong. Come on, Sasha. Kuzwa kura wani. Shumba. Simba. Churudzi. Iwe ndiwo mukadzi pamba pano. Zvamashura naye Mwari wee. Mukadzi waende. Mama, ambobuda ari kudzoka. Ndiwo mahumbu amuri kuita iwe Simba. Unoziva mukadzi kana asina mwana. Anoswera achingotinguka. Uchisara pano pano. Uri wega pano pano. Mama, mukagara pasi ndikunaisirei breakfast yenyu zvakanaka. Aiwa Simba, kana ndau yakande ndichidawo kubikirwa nemuroora achigara pasi tichitaura tese. Zvinewo ndiwo ndibikira. Meno mwanangu. Tikusora zvangu. What have I done? Sasha. Ko ingwani uri munhu mukuru. Wow. Oops. Decision now. Yes. Pinda. It's okay. Pinda. Oh, yeah. Do you know the story of Sasha or Yeah, I do. Handi yakamborowerwa nadedi. yeah, Sasha, this is my sister Hazel. Nice to meet you. Hazel, do you mind giving us a minute? Oh yeah, sure. I'll be outside. Yeah, you better give us a minute. Tao. Now your sister knows. Ana baso. What if I make him? Don't worry. Those people avatombotauri. Avawirirani paipai. Saka you're covered. Tao. Remember, Ruvimbo is my friend. Sasha, please stop it. Please. What have I done? Please, Sasha, relax. You thought you were not far zvaitaita pana. Because inda too far and I enjoyed it. And I guess you are too far off it. And I still need to do it again, maybe. No, Tao. I didn't enjoy it. And you're a married man and I'm a married woman. Pamsoro pazo, tarara test without protection, huh? Sasha, can you look in my eye and say that again? No. Let me go. Sasha, kuda kupi. Mira. Sasha, if it makes you feel better, hit me again. Let me go. Oh.
My little sister. Gee, how's everyone at home? Mkomatao. Nchini wabereki mimi. And kana mwinawo mapezero waonari. It's not like that. You know, I'm a busy person. Basa rakandiwandira sha. Plus, ndakapezera kuya last decade. Please. You think we don't know? We know what's going on, Sha. What? Anyway, Gashbe. But hey, what's going on between you and Mike? Nothing. Mike is okay. No problem. No problem at all. Okay. So, can I pass any problem? Then why was Sasha in here naked? Cheese. Come on. Ani basa nei. Cheese. Apan kungovunzo zvangu. Honestly, you want to hear why she was here? So what brings you here? And then? Who's that one we ignore? You know what, Nkomatao? It's really a long story. I'm in a big mess, you know. A very big mess, and I don't even know what in Shabuda say. This one that Is it a financial crisis? Maybe I can give you money. Really? No, not even. So tell me, what is it? Hey. Tabva pamba chindienda unotenga present ya mama. Tadzoka ndisina chandinacho. Hey. Ndisvika nchiti chi? Baby. Manga batoripota missing person ndikakutofonera mapurisa kuti ndabirwa mukadzi. Baby. Ngoti ndazonyanya kutenderera chete mukumba kutoita kurwadza. Ndakaita mabhonzo ese ari kutoita kurukutika. Sora kumukadzi wangu. But waona here zvangwashida. Yeah. Tazviona. But ndazobvisa kuti ndikatenga manje ndisingazivi zvinoda mama handione zvichizviita. Saka ndangoti ndichange ndadzoka kunokomba ndobvunza kuti mama vanoda chi, then uko ndivatengera. But kuabvunza, don't you think that will spoil the surprise? Yeah. Saka zvandichaita inini ndongodzokera ndonovatengera. I think zvinoita. Yeah, sure. Okay, baby. Apa ngori kuenda? Look at spa, just. No, baby, no. I'm tired. They can know this so that I'll put this up. Baby, go food. But I just boring and money. Okay. See you. Sure. Ndauya kuzovhara mawindo mumba mvura ikuratidza kakuda kunaya, saka ndatezva pasina vanhu mungaona imba yenyu yatoka. Mama. Pane balcony. Pane balcony? Zvekuti chero mvura ikanaya zvakadii. Hapana painopinda mumba. Ndakuzviziva mama. Anyway, mama, maisha basi. Aiwa, unotendeka. Mwana mimi mukusema chini. Asi mukunditsa kona. Simba. Inyaya dzavakadzi idzi. Ndakatoona mama ndodzisire.
Zvauya Simba zvatonaka. Ndakuda kudzokera mvura inenge yakuda kuturuka mwana wangu. Mama tuchiwana. Takona. Nazodzoka kana mande pane muzukuru. Achauya kana mwari atendera. Kona timoshere naye Simba. Simushamana. So is it financial problems? Hey guys! Hey. Teacher Kim, what do you say? I'm good. And you go for That's why I'm that way. Oh, really? I'll talk to you on the phone. Okay. Why are you so happy like that? Auntie? Asachabvunzwa kufara kana naime Kim. Achabvunzwa kufara. Mafarire nyaya kai. Okay, tell me. Asi Teacher Kim vada kurorwa. Nekuti varorisa 30 years asina murume. My Kim. What? Watutanga so. What? Watutanga. What? Sagore, tell me. What's the mood? Oh, Monyatofare, tell me. Why are you always smiling? Okay. Funny business do and Phineas. So that opens the cinema people that manje so. Really? Tell me. Tell me. Tell me. Which deal? Your deal? Where number Brambo? What's the deal? My Kim, I'll tell you when the time comes. When the time comes. So, this call for some celebration. Yeah. Oh. Come in. Ufana ngori kumbere. Shanda kuso. Nandina kuso. Ouch. That's so cold musi yabatanya. Komete na tanya varivi. Enough talking. Go I'm home. sorry. Go home. I didn't come here to talk. I actually came here for this. What? I missed you. Iwe mukayo murumongo rwoyo. Pamba pangu kabana. Yeah. You are. Chi. Rodo nyasonduza chokwadi. Mune murume. And deny. Get out. So that ndinongenda soko. Whatever. Get out. I'm sorry. Why did you make me do such a terrible, big thing? So I have a lot of reasons why nisingada wakadzi wangu. One of these reasons being ndikaita mukadzi wangu handidi kuti arare nevamwe varume ndiripo. So you tell me, why did you, or rather why did we cheat on your husband? Matanya, my husband is not good in bed. You are a fool. No mother. Yes, I love you. You are no good.
Yeah, he does. He loves me. He's loyal to me, treats me like a queen, does everything for me. But nothing. Please, but nothing. Nothing. No, you don't understand, but I understand perfectly well. Kuti une murume anokuda. I understand that he respects you. He treats you like a queen. I understand all that. But what do? You cheat on him because he can satisfy you. So now we said that satisfaction guy. I lost everything because you're like the female version of me. Yes. What should I do to complete you? You talk to him. Mazote chiwangu. Nene ndiri mukadzi. Ndinotoda kukiswa ndinoda kuita munhu ari romantic. When you are in the act, during the act, ndinoda kurohwa nemapoto, ndinoda kudzipwa, ndinoda kuminyurwa mutsipa, ndinoda whatever it is, you talk to him, you communicate. That's the key to every relationship. Since you are urakidza kuti unoziva zvakawanda about it than him, why don't you just teach him? Varume munonetsa unoziva. Ndizonzi ndakazvizira kupi. Ipo pacho pane chitomuudza zvisitonge ndikumusoro or something. Azvimude. Sophie, we're living in a world full of technology. The internet teaches you a lot of things. Since wanatete kusisina mazwano, that's the only place you can learn. By internet. Do I need to tell you? That's up to him. But you need to apologize. No, you are right. I think I just need to come clean. My second thought. Don't tell him. Some secrets are just better if they remain secrets. Next time if a guy approaches you, as if words, as I'm married, I have a husband at home. Now, get out. I'm sorry. Get out. I'm sorry, Let's go. Yes, baby. How are you, baby? Baby, you know what? Ndakafarira pasta yaya. I think we should go kuchechi kwavo. Baby. Nini chichweka kure, baby. Kwesoko. Tikwanisa kungoenda pamachechi ari padhuze aya kana kumugwa taimboenda kuya. Plus machechi amazwana achanzwisisika awandisa. Kuti uzonyazoziva kuti chaiyo yakwamwari ndeipika. Aiwa, Sasha. In personally, I think that pasta is real. But I don't know if mshamwari wako yando kwanoenda. Rovembo. There's something that he said. I really felt drawn to that pastor. Really? So it's okay. Come should I attend? Plus, you know what? Mama was sick. So it's time for us to make a baby. Oh, baby. Chill. I'm not feeling well. Please, baby, don't do this to me. What did you say, Isha? I miss you, baby. I'm crazy. No, baby. No. Seriously, I'm not feeling well. I'm sorry.
Urubva upima kusina naye baby. Ndakazoenda outing nemafriends angu epasera. Kunyatsori mukadzi urudzwai anopinda mumba kusina. Ngoni baby, ndiri ndakaenda nemafriends angu epasera. I'm sorry. Unondipedza pawa. Ndakanitenga. Sorry. Apology not accepted. Hello. Hello. How are you? I'm good. How are you? I'm okay. Where are you? Ndirikumba, just chilling with my husband. Does he make you what I do? Hey, stop it, Tao. Hey, my husband is around. Come on, Annie, come on. You know what? I need to come and see you in the next 10 minutes because I've missed you like crazy since the last time we made love. Tao. Okay. Don't make you. Make him with us. Alright, I'm coming in the next 10 minutes. I need you to wear that pink chiston for me. Okay. Bye. Sophie, you had too much. Hachi, sweet. One like you. Thanks, babe. Kana niunoita futi. Ndiyo? Takasangana. Torako. Ko baby kandine nyaya. Kanchikumbira ukamaita kuna baba tako mbuyazonamatira ukunoko. Nokuti nesu maso ese aya last week ese tainamatira kwa baba tako namatira. Hazvina kana problem. Alright, ndotovaudza. So vanogona kuzongoya kunokumanira totangaita munhu. Zvatozva nhasi. Kabeko. Saka zvazvisi zvekukumbira izva zvakarongwa. Aiwa kana tinotengenda kuudza. Bom. Saka kana zvakadaropo. Vasukaenda basa. Ndichatoenda. Kwenda. Prayer manero. Unonakidza iwe. Ndagara zvakadaro. Nditokufunga zvangu zvinoziva ndendeka pano. Ndenda baby so. Zvinova zvafaya. I love you. Tiripo. Andi. Apinde je. Ari seko pana. Vachiri zvakopindai. Vakadini. Mushi. Ndizvo. Reiva baba. Ari seko pana ska. Panoparira ita ari seko pana. Apata pakurina kupisa cheteka. Kupisa. Mazuva namvura here pachibhorani apa. Hapana pakazara vanhu. Maadikwa maine. Aiwa sinofara. Adiko baba mune. Aiwa tinosimba mai. Muri dziri seiko? Aiwa ndidzo dzinotamba idzi. Tikuzviona. Kuzviona. Aneno mabasa muri sei? Mabasa ndiwo iwapo. Andiri. Kudede meno kwenye kuri sei? Aiwa ndizvozvo. Anditi tatorova nhasi tikangonzwa kuti kune mabhaibheri akuya kuzovhurwa tikati change. Ndizvozvo. Ipapogonesa zauyire. Tikati tinovhurirwe mafesi. Tanga titovhura nemunamato. Chokwadi. Ngatinamate yedu. Mwari baba vasamasimba. Tinokutenda nezuva rinoti nhasi tapinda mumba muno tinokumbira kuti mudurire nyasha dzenyu nerufaro mukati memusha uno Jehovha. Asunde kuruda wenda. Yeah, baby. Ndafungoti ndimboenda ku ladies meeting. I'll be back soon. Just give me an hour.
It's okay, baby. Okay. Thank you.